Dacă și rog tăi la mea, cum ne... Se poate ati! Bă, am urmă, mă, ce? Așa, e rog fungă zul, ce gen? Și bă, vrea bă, gen, ce bă, gara, ce e să șa? Ara, nu vreau să lasă emoția. I just proposed ce s-a mai. Daru nei ve. Musa kam dara musa zwa but murita business phone boy. Iyo ngango mugrongo ya padim pa boy re chama. Hapda. Hapana, iyo apa ona na mask. Samantha aimed. Ah. Ndiri bo. Anchi kumbra ka phone Boris. Na Bob. Asono nje shura. Bobo karomba ka kandino zia. Zviri sei. Hapana. Apana panda eka zani kiziba Upeni uyu irwe ndobodo Doshi ita zvamuta gandi kiziba Chinu jese zaga mira mambo Saga tagu chunga mira chino siwa Endi ativa jengerele mambo Toko na kuchamba teka tojiza Kiva ne pangu romo Makaja ya kunyengere wa nisu Bane pangu romo Makaja ya kunyengere wa nisu. Jenga kuguma gedinge sasta mimi. Ipo ndachigumisa kuti nda Boris ari ipi Boris? Mukumbi. Iwe zvekumudii. Ari kupi Boris? Ndati mukumbi. Ari uko kune COVID. Yo sakuti ndine COVID here. Ah apa mina kana Christmas. Saka zvine basa re. Ndati Boris ngasiyane mwana wa mevangu wazvidza. Kuti popota popota. Uno munoshamisira nechipa baba napa. Apa hana futi kana mari yekumurora. Munoshamisira nechipa yemima. Unoshamisa iwo kuti Mr. Mr. Kabeso. Uko Mr. Kabeso amuna kana chaminacho amuna. Musapote muchiya gumba dzeva musina mama kune corona. Umudze Boris wako ye ndikango mubata. Munamita sei. Munamita sei. Ndikango mubata. E cum o tona fondi, e cum o tona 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 e cum o tona. Follow me then. Na siwa paya kaenda shakata kwa Ndarongega gandhi chanya nyota kwa Uwangwe wangu jofunga na gara mkwa Jingo tuka cheta. Follow me na toronge kaini gandhita shumaraini Ini kaini gandhita shepa saiti Ndango mira iwewe chete Ndinango na iwewe chete. Ndakusuwa Ndakusuwa Apana da mwana ndakatomudza nyairi poise. But ever since that day chamana sanda tombomona okisha. Dai kuti ndakutokwidza naye kuti anondindisa pa 10 pebebe mandasangana nemwezi mufisi rake haa rinozvifila shamba kuenda haa mukakabara tongotora bebe ndobva abaya naye ndokukumbomona abaenda nemwana abaenda nemwana shamba hapana hapana kuya pa 10 saka unana na any number dzake dzasano wasa handina shamba. Umudere mwana iyo mwana ndikumuda mudare ah but mwana has boy ngone ndakambosasa pepe ah mwana bari munonoti german zvi namba zvina basa iyo sinzo chimwirana nemwana ndikono ndikono ngwende kapa tiri kwati saka what are we ati ati mudare awite chimanga zvikodi chimbori chi kutsimira mukati zviri mandiri dai spero tevera manzi
madapi Tusengerero nerima Ngati chikumbura chiuti Kuba pasi taka mora gare kauchi Nezambazi ugandi vura tira ndiendi Andiendi Tusengerero nerima Fana, papa. Blessing. Ini ndimskana andisimkadzi wemu. Ndinotaka mukomana wani motanga kufamba mushara ndiwe futi vari kufambisa bepa rekuti anze ende noita zvakomana. Hudresa mana ngatotara kuti hey kanonyanya kanonyanya iwe. Nai nai muna afambe negumbo wani ko rimwe rakadambuka noita semakumbo 2 rimwe richijega jega. Sama kuti ndinzona senge muri kupisa kamuno muti. Chamwana sanda kuroro. Oh. Eh, ansandaro. Bati kuona chi? Mufiso wangu akatobuda nisu. Asina undu, asina kundudza. Kwewo chine basa naye. Wati aenda ku kupi? Ah, mai andinonzi address anorova marori vachienda pajosa. Saka pakatoenda kubasa. Mibva kudzoka after lockdown. Bati kuona chi? Kuri sacho futi mufiso wangu. Bati chatengera drink. Azvatapi. Aiyo. Azvatapi chimbonini. Mufiso wangu. Honor the words of the action day. Judas was Jesus' friend. I saw them start the bad mind train. Coming! Beg up my real friend, where you can count them on one hand. Back when we was a youth, me must have started off with ten. But a real friend, him want to see you get ahead. Him not jealous cause a gal watch the money where you spend. We used to run the road back when them said we was a gang. Play football in the field and if a fight we never ran. Don't hit and miss, put up your fist, no take no chat from them. If me friend your bad mouth in front of me a problem. But life changes, never expect me put friend for turn strange. By my back the disrespect that sound blatant. But when me see your heart smiling and shaking, and you a thing me no know. Some will try to kill you when you sleep and turn around say that them love you. Them still can't come at me yard, me yard, me yard. Come and I trust you. So watch the friends where you keep. And I'll tell them why I scream that them love you. Separate the real from the fraud, the fraud, the fraud. Real friend them agree, even if them disagree. Me nah go argue front of people, that girl take off of me. I hope you don't mind if I could just take it your place. Where? I hope I know you know. Okay. Oh,
isu tinoziva patinopindirana kana zvinhu zvedu zvatinoitirana panguva dzatange tichiwirirana ine nemumwe wangu tinosimbisana.